dambudziko ripara anodonha akaenda kumba kwavachinzi ari kurapisiwa. Ndonyaya yandoziva. Kunororiwa kudonha kunorapiwa kurwera ako urema usekiwe unopora apo wakatonaka chaizvo wa musoro nyaya unotiwo ndoda pfuma yangu uye ndoda kuti budire mwana kupachina kuti sikumureka tauchada mukuwacha ndo mafios mchera mwana ngawe mwana wako ngawe weimbobva iwe mukadzi wa mafios ari kupi uya toni ndikurumbidzire vakomana ndiri mumashure menguva. Kurumbidzai mama mupindura nadhedhi vaudzei dhedhi kuti muchiri kundida here vabvunzei taurisai ndichinzwa gozi ndada kunzwa ndini taurisai nchirikuda asi taura chikonzero dambudziko ripara anodonha akaenda kumba kwavachinzi ari kurapisiwa. Ndonyaya yandoziva. Asi mukadzi unomuda zvako? Mukadzi wangu ndichiri kumuda. Iwe wase unokurapiwa? Inapa tichiri kufamba hedu asi pamusoro ndichakani ini murume wangu takabereka vana tikabereka 2 wana akashaya asi pagupuro akandipa gupu achitina chakuda andipa kudaro ndobva pane zvirimwa zvedu zvatikarima tese asi pazvirimwa zvakuna chaakandipa. Iwe uchiri kumuda here murume? Haina handichada hangu negupuro raakandipa nokuti akandipa kari gupuro. Chimuudza kuti kupa kwakandiita gupuro chindipa mambo achiona. Nipa gupuro wakandipa chindipa hangu mambo achiona. Haina kumbokupa gupuro. Eka iye hachakudoka bachiramba naika. Mupiwo shere kana unaro. Kunororiwa kudonha kunorapiwa kurwera ako urema usekiwe unopora apo wakatonaka chaizvo wani. Iri ndo rakandipa tete varipo. Chimba. Mupe. Unororiwa mwanangu. Zvinowanika. Dora. Anze zvapera dhedhi. Hapana chakaipa. Anze tine zvimwe zvinhu zvese zvatikasenza tese chii zvese. Ini chandoziva mambo ndochoti goro rino uya akaenda kumba kwawo goro rapera muna October. Atikaza. Anze akaenda kumba kwawo goro rapera muna October. Indakambotera muna December kumutora tichidzoka kumba ndobva atanga kuhwara futi ndobva namudzorera sokuudzwa kwanga ndaitwa na saka goro rinorina nomborima naye ndikarima ndega. Asi unovana naye zvako? Tino mwana wani. Anzi tino mwana wani mama ndizvozvo? Ndizvozvo wani mumwe wacho chitiwa akashaya ndokuenda kwandikaita kumushandisa. Asi makabereka wana 2? Okay. Aiwa vapenyu kana vakafa tinoverenga. Ndo mukadzi wako wokutanga? Okay, good mama. Mama sinovhera mambororiwa? Aiwa ndini. Ande kujudgment kupfuma? Mombe 4 teerera. Mombe 1 yodanga, 1 yodanga, yo umaini yemasungiro vadzaitanga 4 wasvinzwa. Ukabvisa here rusambo? Ndikabvisa hafu. Ukabvisa mari? Amaundi yacho handichanatsoiziva kuti. Alright. Ukasungira? Ayo. Tezvara. Rusambo ukapiwa? Kwa zvakare ukambogara mandanda here matekenya ndebvu makandinzwa ani ukaita? Okay, alright. Unobvisa 2400. Uno zvinhu zvatikutaura izvi unobvisa mchana kuti sakutumire zvikonzi unotanga kubvisa chitara chemusoro icho. Wanzwa here? Bvisa mushonga uri mumusoro. Bvisa. Ikakwa. Saka unobvisa mchana.
watu wachikwana akisi kutoda asinokuda kokuti zvinhu zvinenge zvakaitwa usingaitesi asinyari sikuda murora undoda kuti abve chaakabvira kumba kumurumana kuhwara ngatikionere pamwe basuzeni Alright, mina ndikubvunze. Une nguva yakareba sei iwewe? Wazvinzwa? Une nguva yakareba sei muroora wako aenda kumba kwavo? Pano nguva initoga Akamboteera here mwana wako? uya akateera. Alright, kana uri mukadzi here? Mukadzi kana handiramba ina nachana. Hanzi handichada nomwana wako. Asi bapfungwa. Chiendai panze. Chiendai panze motaura zvizvo. Endai panze motaura zvizvo. Aiwa takupai chienda wotaura naye panze zvinhu zvako zvese. Oda na mai oda.